Ngaakuitirei zvakanaka muchengetwe netsitsi nenyasha. Itsitsi chete kuti tisvike patasvika apa. Tichitaurawo nyama nemweya zviri pamwe chete, Mwari ari murevereri, ari murwiri pakati pedu. Ende mune mbenge mabva kumwe kwese uko kuIjipiti. Matarisana neKenani, then pova nevamwe vanodhauta kuti enda Moses atichitidaro ndava. Kwatabva kuri adi kutidzorera kuIjipiti. Kune vanhu vane mentality yakadaro iyoyo yekuti vanhu vanenge vabva kure kure nechimurenga. Vanhu vasara tuma yokuti vasvike zvenzaa isi zvebheta tidzokere kuna Farao. Tende tinopiwa mari naFarao. Kwakari kwamaikanyiswa zvidhina aiwa izvozvo taramba bodo. Kune vamwe vanenge vachiti ageza azotishatira maningi waya ari kuzodai aiwa ka. Trust the process. Nyaya yatakatarisana nayo inyaya ine chekuita nekusunungura nyika. Ende tiri kusunungura nyika kubva kuna nani? Tiri kusunungura nyika kubva kuzvigananda. Andibazvona. We have some papers akabva kufinancial intelligence. Achititaurira kuti Wikinero Chivayo akapiwa something like $500 million kubva ku hurumende, macontracts anga achipiwa nenhingi zvaakapiwa ikoko. Asi vanhu vaanga achishanda navo ndana chief secretary Martin Rushwaya nepera PEMSEC wedefense opa muchinguri naguva matanga ari munhau iyoyo zvakare. Andimazvona ka? Maprocess ese akanga achiitwa nekubuda kwemari iyoyo kugovernment, kureserve bank. Haana kuenda kumatenda bodo. Kwanguri kupanana kwawo pachihwande ipapo. Vachingoti ngatidisane mari. Andimazvona ka? Mari yenyika iri kuenda, mari yenyika iri kubiwa. Zviri very legendary. Andimazvona ka? Chazoitwa pamatenda acho hapana. Chazobuda pamatenda achena we hapana. Andimazvona ka? Chivhaya akatora zvakare mari yakatorwa kureserve bank about 1 billion 100. 1 billion yakatorwa ichienda kuSouth Africa, ichitorwa kugovernment. Yakaenda kuSouth Africa. kuSouth Africa iwowo mari yakabva yapinda muaccount yaChivayo. 800 million yakapinda muaccount yaChivayo. Andimazvona ka? Chivayo zvaari kuita ndezvokuti every 2 weeks or 3 weeks anodrowa mari munyika medu inokwana kuita even kana 20 million. Hapana anomubvunza kuti wazodrowa mari iyoyo uda kudii kana kuti kudii. Anopiwa mukana wekuita izvozvo pasina anomubvunza. Andimazvona ka? Saka hatingaite nyika yakadaro. Zvakatarwa navageza zvokuti aiwa ka? Regai tigadzirise nyika. Uyu mukuru akundika. Ndo zvimwe zvezvimwe zvatiri kuti vana veZimbabwe chizivai. Vari kunana Nyamapanda, vari kuMount Dargan, vari kwese. Chizivai kuti nyaya haisi yeruvengo bodo. Asi inyaya yekuti ndo zvaapa ground nyika yenyu iri kukokotwa. Ruzhinji rwenyika ruchitambudzika. Andimazvona ka? Mari dzine chekuita neelection dzakabhadharwa nereserve bank. Andimazvona ka? 1.1 billion yakabhadharwa kuSouth Africa. 800 million yakatorwa naChivayo akaisa muhomwe dzake. Hapana, no account, no whatever. Andimazvona. So munhu anoburitsa wori achiti aiwa Chivayo anoita wori, ndiye munhu anosungwa iyeyo. Akaita wori hadi zvake haasungwe. Now it's very clear kuti munhu wese akuonana naChivayo atova mhando yaID. Nekuti ari kumukanganisa kuti iye nefamily yake vaite wori wokutorera mari nyika. Mugabe anga asina kudaro. Mugabe anga asiri mbavha zviri very legendary zvaakuita uyu. Uyu zvakaoma. Andimana. Pane kuti Chivayo aende kujeri aiwa. Wakatopesana naChivayo ndo unoenda kujeri. Ari kurwara pfungwa murume uyu. Ndo chekutanga posi. Andimana. Chechipiri ari kutongwa nezvigananda munhu uyu. Andimazvona ka? Chechitatu haasisina control. Andimazvona ka?
wese ari mhuri make ari kupa decision ende vachifoja masignature ekuita kunge ndiwo vari kuba than never before zviri very legendary vachishandisa even masignature nokuti iye vakanzwisisa vari kutora advantage vari kuti iye havana kana basa nababa chavari ngoti vari kuti kana akafa kana akaita chaaita hatinei nazvo asi as long isusu tava richi tararama saka vakuba zviri very legendary nokuti vari kutora advantage yekuti ari kutaika njere. Saka kurwara kwake ndokwakusakana Shoni vaite basa rekupota vachifoja masignature vachinyora zvinhu zvisina nebasa rasi vachishandisa isignature yake. Handi muri kuzviona zvatiri kutaura panapa. Tsamba yakabuda iri kuti akusiriya nani ngina Shoni vakanyora tsamba yekuchinja military officers. Handi mazviona akusiriya na Shoni vanonyora tsamba yekuchinja officers. Who is akusiriya? Vanhu vakavhotera akusiriya. Vanhu vakavhota Shoni, vakavhotera Shoni. Akuti padira vanongofunga zvavaronga ipapo kuti bodo taakuzochinja military officers pano ndinge ngaaende kwakati ndinge ngaaende kwakati. Vofojera signature zvinoona zvinoenda ikoko. Enough is enough. Handi mazviona ka? Atidi unhu hwakadaro ihwoyo. Nyika ngaichengetwe nemaprinciples togadzira nyika. Handi mazviona ka? Zvakare wana baba ageza kuti ari kurwara murumo. Ichokwadi ichocho. Ende ari kurwara zviri very legendary murumo. Handi mazviona ka? Nyika yedu saka ndati nditaure nyaya iyoyo. Mwana ngwachidi nyoka yemabhunu yakazotengwa akadai ndakatraiwa neregime dai ndiri munhu anoba mari anoda mari stereki dai ndakatengwa kandakangotambira mari ndatowa against mimi but ndakaramba ndakamira nemi ndakati aiwa hazvisi kuzobva zvakaita. Vamwewo vakauya vasikana vakanaka maningi vakara vanopoda poda kumeso vasikana muZimbabwe muno vana vakanaka maningi kavo vakauyawo vamwe vachiti aiwa kana iwe chidai asi takazviramba izvozvo. Including my brother, Shoko wekodzwa akatouya kuinbox kwangu atumwa neregime. Handisi kuti akaipa, haisi mhosva yake akakonfrontwa wakanzi iwe huona maybe unogona kunge uri pedyo nanyoka yemabhunu. Hazvirambe izvozvo shoko izvozvo zvandiri kutaura izvo. Zvichitaura dai handisi kuti akaipa. But munhu akangotumwawo ndati ndizvitaure kuti maZimbabwe muzvizive. Kodzwa shoko uye akatotumwa akanzi enda unotaura nenyoko yemabhunu timupe mari. Shoko akatoti tipe account number izvozvi zvitise mari. Shoko hazvirambe zvandiri kutaura. But handisi kuti shoko akaipa. Munhu akafonerwa. Saka maybe decide say no look. Handingagone kungoti nyaya idzi ndidzikipe alone. Rega ndidziudze muridzi wadzo kana ada rega ade. Kana aramba futi rega adi zvake rega arambe. Shoko akauya nemabhiyi wayo pandiri hazvirambe kana mukamubvunza mubvunzei. Ende haisi mhosva yake ende hatiri kuti ashata. Munhu akatumwa vakafunga kuti pamwe vakatendera ndikuna shoko pambisho pamwe shoko akataura neni pamwe ndotambira mari indakazviramba. Izvozvo ndakazviramba. Mubvunzei kana shoko anokutaurirai nyaya idzi anodziziva. Achinetswa neusiku nditaura nenyoko yemabhunu atambire mari ndakaramba marini. Saka ukazunzwa munhu anotanzei nyoka yemabhunu azodai ndafunga panyaya dzedemonstration ndakataura nemabusinessmen akawanda achiti abatsirai vanhu abatsirai zvedu zvakadai. Pakabva mabhazi 2 kuNamibia pakabva mabhazi mamwe akauya paground. But vanhu vasvika paground zvikawanda zvinenge zvichiitikawo. Vamwe vanga vavimbisa kubvisa makoponi vamwewo vakabva vazongonyarara zvakawanda zvakava zvichiitika. But the struggle is still continue. Baba vedu ageza tinavo hatisi kumbofa takadzoka kumashure. And the struggle is going to continue. Ngatishingei tive tiri vanhu vakarongeka. Musafe makadzoka kumashure vana veZimbabwe nyika ndenyu. Musambobva makanyeperwa nevanhu kuti nyoka yemabhunu achatengwa nevanhu. Ndakazviramba kare handisi kumbofa ndakatengwa nemunhu. Never ever. I'm with you until the end. Mukufara tichava tutose, mukusuwa tichava turutose. Ndataura pachena kuti shoko munyaradzi shoko okodzwa. Mufana wangu uyo akatumwa akanzi iwe akapuwa assignment neregime.
akanzi kana warega tichaona zvatichaita, akati mukuru ndo mukoma wangu akanitaurira izvozvo kana muchimubvunza mubvunze, it's very straightforward. Ina handisi kumubrema nekuti anga atumwa, angadi iye anga ari mazuva anenge atumwa izvo ari threatening upenyu hwake. So let it be clear kuti we are not going back until Zimbabwe is free. Zvokuti Shoni anoda kuuraya Sanyatwa, that's rubbish. Zvokuti Shoni anoti anoda kuuraya Chiwenga paari pai ndida kumu-expose in 24 hours. Ndine ma-audio ake achironga kuti arikuda kuuraya vice president, ndida kumu-expose. Adi mazwa. When time is right ndichabvunzawo nokuti handidi kuti ndiite zvinhu zvangu zvisinawo ma-advice. Ndine vanhu vangu vanondipa ma-advice, ma-advisors angu. Kana akanditendera ndoda ku-expose information yandinayo iri very sensitive yakataura Shoni achironga nevanhu kuti ada kuuraya General Chiwenga naSanyatwa kuti da kuvapedzera. Kana ma-advisors angu akanditendera ndoda kui-expose pachannel inoi. Kana ma-advisors angu ndinenge ndine information yandei ndinayo iri very sensitive, but look, I am a human being. Sometimes ndine ma-advisors angu kuti izvirega ora izvinike. Dzimwe nguva ndamboda kuti ndiwe ndikupei mutakunanzva. Pane vamwe vanozenge vachingwa vachiti izvi chimira sadai. Adimaona ndinenge ndine zvimwe ndine information iri very sensitive. Vana vaZimbabwe chini chaibva ichi. Musanyeperwe nevana vakuSiria Mnangagwa. Pasina kuSiria Mnangagwa yeye. Mampara pasina yeye.